muri Zimbabwe kutaura kwatiri kuita kudai so pakashatira Wickenell Chivhayo nokuti pane nhau dziri kubuda dzichiti Wickenell Chivhayo aiwa akatotiza munyika yeZimbabwe noda kuti matables atotena kwaari zvinhu zvisina kumirira zvakanaka. Sana pina mashoko aiwa sobuda kwaita kuti bva subscribe like otina on the bell icon. Munoziva kuti pano Zim News Live tinenge changopinda chese tinokuzivisai. Saka pane nhau ichangopinda yatiri kuona kuti panonyogwa pachinzi toona kuti pagamba media vanoposta picha vanoburitsa nhau dzakanzi Wickenell Chivhayo flees from Zimbabwe. Vanotaura masviko kuti Wickenell Chivhayo sezvamunoziva kuti akanga ari ally yaED Mnangagwa aikwanisa kuti anytime anoenda kuState House aiwa ainosangana nemutungamiri wenyika but matables akazongotena kuti Wickenell Chivhayo aiwa pakazoenda kuState House ED Mnangagwa akarefuse kusangana naye. Mukomana ndobva atoona kuti aiwa mazamba asiyana ndobva atotiza munyika yeZimbabwe kutaura kudai so kuri kutonzi aiwa Wickenell Chivhayo panguva ino akatotiza akaona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Muri yeZimbabwe aiwa chimbotiudzai kuti munotodi pamusoro pechiitiko ichi chokuti aiwa mukomana akatoshayikwa akatotiza sezvakamboita mumazuva akapfuura makore apfuurayo aiwa nhau nemaskandal akanga aita egg the Gwanda project. Chimbotiudzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penhau yemaleaked audios yakaitika pamusoro paWickenell Chivhayo. Aiwa pinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu, saka no subscribe kulike channel tina on the bell icon.